Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine update yevanhu vakasungwa ana Robson Chere naMatai Kwekweza and Sami Ugwenzi vaitaura kunzi mhosva yavo disorderly conduct. So vari kubudiswa vachinzi vachawana nyaya yavo kana kuti bail vachadzoka zvekare yobva ragadzirwa kuva richinzi rinouya musi wa 16 August. ndo nyaya yatiri kusangana nayo panapa iri kubuda nepa Open Parliament. Bail ruling in the matter of 4 rights activists Robert Chere, Namatai Kwekweza and Samuel Gwenzi are accused of disorderly conduct has been set for August 2024, 16 August 2024 ndo update yatiri kusangana nayo panapa, kureva kuti vachagara mukati kusvika mazuva ekuti SADC summit yacho inenge yave kuda kutoitwa. Muri yeZimbabwe zvinhu izvi zvinova zvinhu zvinosiririsa sekutamba sekuseka. Mutauriri wava Mnangagwa akabuda uyo anoitwa George Charamba achitotaura kuti garai ikoko tichazokuonai kana vaenzi vadzokera kana kuti vaenzi vaenda ndipo patichakuonai, kureva kuti aitoziva zvinhu izvi maitirwo kana kuti mafambisirwo azvichaitwa. Imwe nyaya zvekare iri kunyanyisa kutaurwa nevanhu iri kurwadza vanhu vakawanda ndeyekuti vaMnangagwa vakabuda vachitaura kuti is a constitutionalist, asi iko zvino vari kungosiya zvinhu zvakadai zviri kuitika ende kana kuti vari kutoita zvinhu zvakadai so izvi kuvanhu, asi muconstitution bail harina chekunzi ringanonotswa kudaro kana kuti kudhilewa kana kuti vanhu vangaitirwa zvakadaro izvozvo, kureva kuti muconstitution imomo vanenge vachiita zvavanoda nayo constitution yacho, ndosaka vaizobuda vachiti am constitutionalist. Ndo nyaya iri panapa muri yeZimbabwe iri kutemesa vanhu vakawanda musoro, nyaya iri kutenderedza vanhu vakawanda musoro, nyaya yevanhu ivava vakasungwa nezvavari kuitwa, mabatirwo avari kuitwa ari kusiririsa vana veZimbabwe vakawanda. Ndo nyaya ndakakubatirai zvekare pachannel penyu paKulian TV. Kana uchangoti ngasvika panapa first time yako, gara wasubscribe, ucomment, ulike, ushare, ndoramba ndichidzoka nema updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.